Heavy, like we always say and always do. Welcome to another exciting episode that Remachinda patinogara totaura nyaya dzinotinetsa semachinda. Zvishuro zvemwoyo zvinenge zviripo basi kumba zvitaurike. But kana tagara takadaiwo semachinda ndopatotanga kudzitaura nyaya dzacho. Tinotenda mvangeri makadi mvangeri. Ai Shumba. Iona ngochikuita kunge munhu weku-South Africa. Vaitira kuona mapfekero ako deki. Hausi muZimbabwe here. Ndiwe munhu mvangeri, ndiwe munhu. Ndiri kunakirwa kuti chabhiva chako ndotenda. Yes, mwana waMwari. Wonderful. How is it? Takakomborwa ngise weekend. No, it was very fine. Also I'm happy because ndikuona kunge dare ari kufamba. Tinotenda takakomborerwa mvangeri sekutaura kwatakaita kutanga kwegore tinenge tine vakasiyana vachazotibatsira. Takambotaura last week tinenge tine magweta, tine vanhu vanotibatsira zvepfungwa. Kana tichashedza machichi zvinotikanganisa mudangariro tarongeka zvekudaro ndo level ratave iko zvinosedera Remachinda zvikabudira zvikaenda kumberi tichatowana imba inonzi inogara vanhu varume vari kushungurudzwa. Tinotenda tine gwenda redu ratinaro nhasi vanonzi mukoma Paida Saurombe vari kubva kuchikuni associates. Makadii gweta? Tinotenda Shumba, makadiwo tinofara kunga tiri pano nemi nawo Marufu. Tinotenda tichitaura pamwe chete tiri mudare rino Remachinda. Sacheona kunge tichitsikwa nevakadaiwo mvangeri. Tinowatenda nekuya kwavanoita. Yes. Tibva tangotsanga program yedu pasina nguva dzakawanda dzekutambisa. Mvangeri, ndoda kuvhunza inini. Tichisenza mukambani. Ukaona mushandi wako iwewe. Asiri kusenza. Asi mari yako uri kumupa. Unoita sei? Aiwa waemploya nyope babasa. Saka unoita sei nenyope waemploya? Aiwa kanyope kairambe ichidya kaisingashandika. Bosi Bible inototi simbe ngaimeenda kumujuru. Saka unogona kuti munodzidziswa nemajuru ozouya kana wane skill. Kana raramba skill atosebasa. Kana munhu asingashanda anodya sei? Avera kama gweta ari pana achanditaurira. Revi. Nyaya yangu zvinonzi kukwira gomo upotera. Kamira yakadaiwo somo. Okay. Pane tsamba iri pekutanga panapa iyi. Ndichada kuti gweta ripindure navamvangeri. Ndichatanga navamvangeri vaMarufu sekuita kwatinoita. Gweta moterera mibvunzo inouya. Mibvunzo yedu vamwe vanofunga kuti mibvunzo ndiye nhema. Ndichada kukurakidzai inbox yedu yedare Remachinda mboona mibvunzo yatinosangana nayo kuti yakamira sei. Munoshamisika zviri kuitika here izvi. Mubvunzo watinawo kutanga kuti dare Remachinda. You said that the Bible is clear kuti hauna simba pamusoro pemuviri wako, meaning I can have it nemunhu wangu pandinodira. Ndoriwana pane munhu wangu wandodira. Here comes the problem now. Takaita friction namadam and things have not been smooth in our relationship. This resulted in a dry spell in my bedroom. Ndikada kumubata anoti ndisiye and threatens me to get me arrested. Zviriko here izvi? Ndosingirwa munhu wandakabhadharira pfuma. That's the question number one. Nyope matiende kupi? Yende kumshuru. Mbangeri, you take Mbangeri. So we're going to be having it both sides. Mbangeri fukwa zenyu right. Gweta mtemo onyuri right. Yes, yes. Zvakakocha izvozvo. Saka tine murume ari kuti akunyimwa bonde mumba. Yes. But I think zviri kuya because kunetsana manje madam vasunga chepakati chasunga. But listen ndikutaurire Shumba. I think highlight was very, very important. Yes. Because madzimai my emotional beings. Takambozvitaura. Now kuti bonde riitike anofanira kunge my emotions ake achireasona towards izvozvo. Because vanofanira kunge watota waita sei. Zvinokonzwa kuti pfungwa dzakadzikana. Saka tine murume ari kuti hanzi aiwa ini ndakakubvisira pfungwa ndongopinda. Is being unreasonable. Kuti kangoisa mateka gweta. Aya zvidobi zvavakomana vemazuva ano. But ndautaurira bonde pfungwa ndo dzinonyanyoshanda. Handiti saka tine Mwari selfish ari kuzvifunga iye. Ari kuti nokuti inini ndakabvisa mari. So he's being abusive. Handiti ndokuti abusive kwacho. So aifanira kuti ati uyu mumwe wake nokuti Bhaibheri inoti varume idai madzimai. Imwe vhesi inoti varume musatsamwisa madzimai enyu kuti even nemunyengetero yenyu irege kudziviswa. Kureva kuti iwewe ende ichitoti mugare nevakadzi nekuziva kuti midziyo uko isina simba. Saka tiri kuBhaibheri tiri kuti even vakadzi vane zvimwe zvinhu zvavanoita zvotinongona kuti zviri kuitwa nemwana mudiki. Hatitotarisira varume kuti hadzi vari kuswera vakatsamidzana nemadzimai. Hadzi 1 week nyaya yacho zvatoratidza kuti murume is very weak
He's not even mature. Saka aita kuti marriage is not for small boys. Unofanira kunge uri mature. Kana uine mukadzi unomuti baby. Mwana. Chimoko chiduku. Uri daddy. Saka unofanira kunge uri reasonable. Come on. Kuchiuya kuti I think inini ndairowa serious. Saka unoti unongouya kuti paipai ndaikanya. Sorry. Kuti uwane kukambura ka. Usakambura nehasha. Ukuzoya amene maroya achataurira. Usakambura nehasha, ukambure uri reasonable. So ndikuti iwo murume uyu ngaanyimwe. Akatopusa ende wakadzida kutaura. Ukaona ndakutaura last time. Ukaona nyaya nyaya dzese shumba. Let me tell you something. Dzinoitika mu marriage, anditika dzinofanira kuzonoitwa resolved nebondi. Ndopanobuda masoro ese. Haiwaka. Kana iwo uri wakatadza unoti chireka ndinatsokuratidza kuti ndiri chibaba chako. Wotatsobata. Woti nonoke kupedza. Uzoe uchitakura uchisimudza uchikarisa uchipeta uchiwara nokuwarura. Uzoe ndomunoratidza kuti wakati ndinokanganisa zvangu. Pane pandinomira. Wakati anzi baba kwangu vanoonererwa asi wanozoratidza ushumba hwavo pazvese tapinda mupfungwa dzemadzimai. Saka iwe unofanira, saka ukaona tasvika kuti kubonda hakuchina chiri kuitika, hakuchabake moto, pariro zvinota kuti pane maserious issues. Saka iwe kana wakamachuwa unochiona kuti tinombozviona even mumamarriages kuti mukadzi ari munyaya yandaita akafara nayo woza ada kuita ungada kunonoka kuresponda kuzvinhu izvi. Saka unofanira kubva wakasira waita kuti ndikudzoka ngobuda unotenga unongozoti angada chii ngodzoka wangotrayawo kuti bonde rinoda kuitwa mese muchifara. Harisi basco. Usati nekuti ndakabvisa mari. Because pakuti ndakabvisa mari apa munhu wandakabhadharira pfuma ane ownership. Kutengeserwa. Kuroora kwataita kugadzira taitsvaga ukama. Also waibvisa is a token of appreciation. Tinoda kutenda nemunhu wamakatipa ndinofara ndosaka ndauya. Ndakasangana naye musati mazviziva. Zvatakashare zvakandiudza kuti mwana uyu akanaka. Ndati ndisaita zvokubvuta. Ndikutendei nemunhu wandakasangana naye. Wamakarera pano. Whatever zvamakaita makore esa makaisa zvakanaka. Zvaita kuti ndimutore ndigare naye mazuva ose. Ngeupenyu. So pfuma haisikuya sekuti unotenga munhu. Pfuma iri kuya token of appreciation. Saka uchiona even ukabvisa yese unoruramiro even yekupota uchidzokera kana ukanakirwa. Unobvisa uchiti ndauya nedzimwe zvakaipei ndine mukwasha wangu kana wakaronge. Ndine mukwasha wangu pachivero apa. Yes. Anonzi Soko akazoinobvisa kechiturwa nzayo mwana unyari kundichengeta. Saka vanhu vatsvakoti kana chichida Remachinda siri kugadzira chinhu chiri rebellious. We are actually making appreciate that inini chinogona kuti tigone kudestroya even rise of feminism. Kuisa varume mu-right position. Saka because pane gap, feminism iri kuramba ichiwana gap iroro. Ichida kuita fill in because 50-50. Saka tikaisa varume vakaita zvinhu zviri correct. Hatinzwe voice remadzimai rinoita rise against men. Thank you. Tinotenda ivi. Gweta redu tinotenda. Mukadzi wangu ndaanaye mumba. Ndakabvisa pfuma. Anogondirambira sei? Mutemo unoti chipa zvinhu zvazvangu ndakazvibvisira mari. Kana zvaramba ndikakalkulira ndakabvisa kana 10,000. Akandinyima ndobva ndafunga kuti touchline ndikabvisa pondo pazuva asi pakwe. Mukadzi anokwanisa kundirambira here mukadzi wangu Gweta, and the reason why. Right, ndafara chaizvo nekuitsanangura kwamaita. Because mandipa panapa example yekuti ndiri mumba ndabvisa pfuma. But at the same time pane menzaniso wamapa ndinobva ndaubata wanga wari mupfungwa wekuti patouchline ndabvisa pondo ndogona kutongonopiwa futi ipapo. Right. Saka chinoditermina bonde ngatitange neipapo haisi relationship yenyu kuti muri mumba here kana ndabvisa mari here. That's what hazvisiso zvinoditermina bonde. Hazvisi zvemari. Hazvisi zvemari, hazvisi futi zverelationship. Kuti muri kudanana here, makaroorana here, wabhadhara here. Hazvisizvo zvinoditermina bonde. Tasvika pamutemo. Tasvika pamutemo chaipo chaipo. Pamutemo chinoditermina bonde kuti munhu abvuma here. Ari kuripa neari kupiwa wacho.
muri vaviri, chitsidzo chekubvumirana kuti ngatiite bonde. Saka bonde harinei nekuti wakabvisa pfuma, rinei nekuti watenderwa here kuita bonde. kutorawo kuti mukadzi wangu wakaramba iye ari mukadzi wangu ndikabva ndangosamate zvikatota zvikanyorova waakumbonyikidza. akomanaka Kana aramba waakumbonyikidza, asi mirai ndibva ndadzamisa kana muchinditendera can I go deep. deep inside Ndodzikisa here. so deeper. Bonde kana tiri kutoti nderekutenderana, muri pakati paro muri kukambura evangelist. Bonde iroro munhu akati handichadimira, ukaramba wachiriita waakumbonyikidza. ndisati ndapedza Usati wapedza mabhiza ari kuenda, waakuda kunosvika kufinish line. Ukaramba uchiita iwo wataurirwa kunzi chimira, waakutombonyikidza. Regai ndienderere, kana mutonitendera ndidzikise futi. Okay. Muri kudzivirira, muri pabonde, muri kuita makadzivirira. Ndozvamawirirana kuti tiri kupinda bonde takadzivirira. Mukasvika imimi pakuti waakunobvisa chidziviriro chiya musina kuwirirana, kwakumbonyikidza futi, waakutotyora mitemo yarepu. Ndosaka tiri kuti ukaenda patouchline ukatenga repondo iroro kana kuti $5 a minute roita rori kutenga iroro rwaienda ipapo waritenga, ukasvika pakuti uri pakati peweratenga wonzi mira iwe uramba uchienderera mberi, waakumbonyikidza yarepu pamutemo chaipo. Chawakutotongoita kunegotiata kuti papondo endandapa ndandasvikawo pe50 cents, saka chidzosera change. hapasina kupedzisa kwangu, hapasisina. Saka tiri pamutemo, hazvinei nekuti wakabvisa mombe ngani dzawakabvisa, haisi a give and take yongoti ndinotongouya uri kuda kana kuti hausi kuda. Zvakutoenderana nekubuilda relationship kwenyu kwamuri kuita sei, kwamuri kuita. Saka bonde harisi about relationship yako nemunhu kuti because I married you, because you are my girlfriend, because I have paid for it. It's all about consent. Saka takumutemo tinoti the consent is continuous in its giving. It's continuing consent. Consent haisingori pakutanga kuti ndabvuma hangu ngatitange. ndechini kumukadzi uyu? I think zvakatsanangurwa naevangelist. Uri kucreata relationship kuti ave mukadzi wako mumba. kuappreciate ka sini ka kuappreciate, asi sini roro haringoappreciate. Remember, aiwa asi chimbomira imi marume, pfuma uri kupani vakarera kana vakarera asi anopa consent ndiani? Zvapera, because iwe hausi kubhadhara uyu kauyu mukadzi wako kuti ndiye uri kubhadhara, and hausi kubhadharira bondi, uri kubhadharira kuappreciate. Takubonde tatoine completely different relationships panapa. Yes, sure. Masungwa. Tichiverenga uko kuna vakorinde noti mukadzi hauna simba pamusoro pemwoyo wako, naizvozvo newo murume hauna simba pamusoro asi hanzi musanyimana zvive zvenguva. Inototi musanyimana. Ndizvo zvatiri kuta. Muri kuona kuti chitendero nemutemo zvinenge zvoda chitendero chokuti regai ndiwane iwo wakutodira. No, listen, hapana panzi pane patsamba yataurwa pane maissues. Mukadzi dai nyaya iri kunzi inini mukadzi uyu handina zvandakamutadzira, handitika hana ndikamubvunza ndakakutadzira here, mukadzi uyu anoti chii? Kwete. Anofara neni, tinoswera zvakanaka, asi tikangoenda kubonde anobva aramba. Ndopataiuya manje nemavhesi anoti musaita sei kuti ayaika vhesi inoti musanyimana. Takukanzila mai manje kuti mai vhesi yakati musaita sei, but mukadzi ati murume anoti takanetsana. Murume ari kutokonfirma kuti takanetsa, but ari kuti handisina kugadzirisa nyaya ndipe. Ndapanzwa ipapo mbake. Yes. Tatsamwisana mupfungwa kuizvo zvinotsamwisana here mbake neakomana. But zvinoda pfungwa kaya. Avakomana webonde ava. Vakomana ukambura. Izvo hazvitsambo mani mbake. Tinotenda. Iye kuti akatofuka sezvo tiri vairi nguva dzedu dzei dzakati wadei dasi. Yes. Saka regai ndiende pane imwe mubvunzo wedu wechipiri. Makadive dare zita taura zita rake. Around 2017, 2018, I was dating a beautiful woman at the same. I was dating two beautiful women at the same time. I then decided to get married kune mumwe.
When I broke the news to the other lady, she then said she was 2 months pregnant and she meant to tell me ndakajamuka this pregnancy as it had potential to ruin marriage and ndichangotanga. The lady was devastated and blocked me on every platform. She gave birth to a baby boy who is now 6. My marriage is fine and we are blessed with 2 girls. Mwana mkomana uyu ndiri kumuda, but handina access. I have approached the baby mama's family for resolution and they say pedzerana nemunhu wako. Hatodi kutaura neni, hanzi wakaramba mwana saka uri kudei. Zvinogadzirika sei izvi? Ndotanga nemi ivi. Yeah, I think asungwa nemabote. Iye akanga achifunga kuti akachenjera. But ndikuona ngemistake ivi. Akadana nevasikana vaviri. Adana nevasikana vaviri nguva imwe chete. Abva asarudza kuroora mumwe wacho. Saka pakusiya uyu yakabva kuti ndine pamwiri. Ndofunga uyu aifunga kuti ndini charuwa se ndine pamwiri. Ndine pamwiri pako patokura. Auya abva aramba zvanzi. Uda kundikanga. Aiwa ndozvandiri kutaura vanhu. Ndati uyu akanga asungwa nemabote noti aita akachenjera ka. Vanhu wairai vadii. Saka maida kuti ende zvikura zvati aikambura eka hausikuzwa zvandiri kutaura. aikambura kwese. Asungwa nemabote because iye ka anga asiri principled. Anga asina discipline. Vanhu vairi saka akanga ane mumwe saka uko aingodya achiti uku ndongorowa ndosiya. Ndine kwandichazoroora. Uye akanga aimupa bonde aimupa in good faith. Saka mukadzi uyu akarwadziwa nezvinhu zvokuti iwe ndakakupa bonde kumba kwedu usingatozika. Usina kubvisa pfuma. Saka ndichitaza process iyi ndaitwa hure rako. Madhipisa kuita. Ndaitwa pfambi yako kuti mukadzi uyu akatsamwei. Ndauya ndichikutaura kuti shamwari because uyu aiti tiri mukudanana haana kuzviziva kuti uyu ibenzi remurume ritori nekumwe kwariri kudya futi. Saka auda kuya achida kumuti hanzi good news. What good news is there? Saka mukadzi uyu akatsamwa. Nyaya yaari kutaura kuti hanzi inogadziriswa sei ukatozotaura nemukadzi uyu. Nyaya yaada kutoripwa. Kwete pfume yana baba. Iye musikana ari kuti ndiripe zvawakandidya. Handitika kana akasaita zvinhu izvi mukadzi uyu ari kutoudza mwana uyu mukomana kuti baba wako ibenzi. Munoona zvaitika ipamo. Ari kutaura kuti baba wako ibenzi. Kana ari kutomudza kuti baba wako wakafa. Ndozvachakura achidza mwana uyu. Uyu murume anenge ari kunoka uya bhozi wakadzi ndiko waunosvika bhozi ndisauchiona wakadzi izvi vachida kuona maafrican movie. Because ane kautsinvenji vane kudzorerana and uye akamheka achitotsinye kana akuzodzorera vanofara manje pakunzi to God big glory ipai mwari mbiri zvipoko zvakudzoka zvinova vakazvuraya vanofarira chipoko kuti yes kana achitaura chakugadzisa zvinhu. Saka wakadzi varototi ndiri kutogadzira vanototaura kuti murume uyu ndikudhira naye usikafana kupinda hono nevakadzi. Kana wakamwara usaita zvokurowana nevakadziba iwe ukaona kuti pana pachata yengochila. Akakunakira semurume kana paita controversy ungoti sorry. So that unoiruwa zvakanaka. Saka izvo zvaari kuti hanzi inogadziswa sei. Kana pasina ukama hwachagadzirisa nemukadzi uyu mwana uyu atorasikirwa naye. Because mai wane simba rekuisa pfungwa mumwana. Saka vachamuudza zvokuti anogona kutokamchira kuti apachina aine ruwengo mufana asingatode kana kumboona achita kuti handina basa newe mudhara. Iwo hausati wazviona kuti une vana vakomana vanogona kupindira nyaya yapapa namai. Wari married. Wachitomira namai wachiruwa mudhara wachiti baba wana ngozi. Muda kujairira mai panapa nekuti mukadzi. Saka wana vanogona kupiwa pfungwa namai kusvikira wakutopandukira baba. Mumarriage, what about a setup yakadai yekuti baba warotanzi ndine mhuri yangu mufano yarotokura haasi kuona baba hapana chaari kupiwa. Mai warototaura kuti handiri kuona izvozvi ndiri kuita zvese baba wako vanonzi baba wako waiwai. Mboko. Wakatodisiya ende wakakuramba ichiri nhumbu. But munoziya pamutaura ipapo ndatofunga ndine imwe shamwari yangu so iri same scenario yamuri kutaura iyi. Mai vacho vane mari. Saka ndeweyo kuti handina basa nemurume ndine mari yangu. Muchinda mwana wake nemwoyo wese. But mukadzi anenge achiti ngazvigara. Hauna mwana. Ari kutomuta kuti hauna mwana ndewangu ndakamita ndega. Saka kutongosiya ngaakangane zvitori naye. Saka what will then happen? Ndozvandira zvaanofanira kuti anofanira kuti namaterms nemukadzi. Because anofanira kunzvisa kuti chii chiri kudiwa nemukadzi. Saka uchazoona kazhinji mukadzi anenge achida kuripwa. Kuti iwe unozvaunofanira kundiitira. Iye akanatsoenda pagatonobvisa mari yekuroora mwana. Kusaita zvokunoroora. Ngaataure nemukadzi kuti because mukadzi uyu akarepwa here mukadzi uyu naye uende pazasi pake. Akarepwa here mukadzi ari kuexercise power.
because ndiye akabata chinhu ende saka uchiona chitiwa madzimai saka bhaibheri rinoti your desire is to rule over men but he shall rule over you. Ndio saka wakadzi watone desire arikutoda kuti inini zvano ndiri chibaba chako. Saka zvaunotoita iyo kana uri munhu akangwara uda mwana wako unototamba game handiti pane vafanira vanotadzifadza mutengi dzaunoita nguva wakudaro kuti aiwa uchizvininipisa semunhu woita nguva kumuda here mukati rinohwarara zvaiya zvinonzi rinonyenga rive chihwarara unotoenda uchitohwarara uchiita aiwa ndakakanganisa ndiri mudoko amene ndokuitira zvaunoda kana ukakati uda mombe yako iwewe ndinokupa ndakarara newe wakutaka kutowa reasonable munyaya iyoyo aya ndo madoko andinoita inomubetsera kuti agone kuita access to things but iye akati hanzi inini ndiri chibabawo you lose the game because vakadzi kana tasvika pa ndo pavanotamba manje revenge wanoda kutomuendesa futi kukoti achiclaima maintenance womubhadhara maintenance yo achiudza futi mwana kuti haisi mari yababa wako achimboita izvozvo chete kuti iwe une nhamo so unofanira uchiti kana wasvikapo wasungwa ndokuti murume uyo atosungwa ibvuma kupusa because akadyara ari kukohwa. tinotenda muvhangeri kweta access yemwana wake anoita sei pamutemo access yemwana wake is very simple kungoenda kudare magistrate court wosvika wati ndodawo access kumwana wangu wotopuwa access but access iyoyo haiuyi iri yega access iyoyo irifanira kuuya nemaresponsibilities awakatiza ayayi irifanira kuuya yaaniwo maintenance because kunzi uri baba kakusi kuona mwana kumuona because vamwe varotongovaona vasina kudeclare kuti ndana baba vanotongokaona kachifamba muchechi vachitoziva kuti ako ndikangwa achitoti ako ndikangwa saka access yemwana ngaiuye neresponsibility yairi kuuya nayo yakatakura kuti uyu ndewani uyu ndewangu asi ndiri papapo ndoda kudzoka kuti access yevana ndakamboita imwe scenario tinofanira kuziva kuti impact yezvinopa kuvana vacho ndeipi especially sana baba let's be responsible taisvika pakutora vana tichienda navo kudare kana vakuda kuenda kwamai tovapa mutongi mai voyawo punzi nemutongi vanoenyu vakuda kuenda kwababa mai vodzosavo pamutongi touyawo nababa totora totora vana but zvinoita impact kumwana izvozvozvo asi tiri ipapapo mukanditendera kandoda kuti ndidzoke kumashure taita dambudziko retaita 1 nderevarume vasiri principled vanonyeba number 2 mutemo wedu wekuroora unotibvumidza handiti mati angarodana nawasikana 2 tombobvisa muvhangeri ngandimbotaura tiri 2 tisiri uchechi mutemo unotitendera kuti tine michato 2 inoitwa tinoita muchato wekutanga watinoti civil union yataiti 511 kare iya inokutendera mukadzi mumwe nemurume mumwe chete ndiwo wekuchechi uyu saka kana wada iwo endi mutemo unokupa sarudzo yekuti sarudza kuti uda upi wapa iwowo chiramba uri principled pa1 iwo enchitotangira uri kuujaya koita wechi2 wataiti 507 customary union unokutendera murume mumwe chete nevakadzi wounokwanisa uyu dare rese remachinda batai mutemo mati unonzi chiyo dare rese customary marriage saka unoziva shumba namuvhangeri dambudziko rataita nderekuti tine varume vazhinji vari macivil union asi ivo mwoyo mavo vari macustomary marriage ndosa ndiri varume vasiri principal tinovarume vanonyeba saka munhu chingobuda pachena kuti inini zvekuita 1 handizvigoni saka number 1 handikwanisi kunga ndichimira ndiri mukati memachechi enyu anoti 1 number 2 inini handidi zvekunyebera mudzimai uri kutomuroora mutauro kuti inini ndine potential because unonzi potentially polygamous marriage ndogona kuita vaviri vatatu kana watoda unowedzera depending on kuti unowakwanisa here saka let's be honest sevarume kuti 1 inini handisi kuita sei asi because tikada kuita survey tinoona kuti vazhinji vedu tiri macustomary but vakachata asakachata 511 customary mutemo unonzi nambani teererai muzwe dare kare wainzi 507 asi izvozvizvi wako yese yako ngonzi 517 asi unongoiti 507 yekare kana kuti 511 yekare customary necivil saka let's be honest about it
chuma Yehova tisaro dzidza charaswa. mutemo muvhangeri. Let's be honest about it because chichatirasisa ka ndechekuti tiri kuchuza zvinhu because nyika iri kuona asi kumashure tiri kuita zvakawanda, tiri kuita vana ivo vava varongoswera vachifamba mumastreets. So be honest about it kuti inini zvandiita sei wochibatsirika kubva ipapapo. Zvandiremera Yeah. kudya orange zvokurema ndakuda salad. Tari Remachinda ndo program yedu. Thank you very much. Uketitese first segment. Siyabonga. Tinotenda our second segment ndinofunga nhasi changoti gaga sezvo tichidzidza zvakawanda time dzedu. Siyabonga. Ndinotenda mambotaura nyaya yeconsent. Munoziva chii? Ndakamboverenga mutemo gweta handizivi ndaiunzwisa ndaingoverenga zvokuenda zvezve. Pane chinhu chinonzi hanzi degree of provocation chaita kuti ndidaro chiwa ndidena ichi chinokwanisa kumira neni. Mataura nyaya yeconsent yekuti ndofanirwa kumuita sei kuzvinwisisa zvinhu kunzimira nyangwe ndiri pakati ndingomira but wandiprovoka maya pachamirika ndo pari kunaka pasha wandiprovoka ndada kuramba ndichikuendera mberi ndingopedza but muti akanditi mira ndiri pakati ndinotonzi ndikabvunzwa ndikanzi wakanzimira ukati unotonzi repo but andiprovoka munhu ichi chinenge chakufunga dzinodzika pfungwa digweta kudzika kwese kuuya kunoko ndizvozvo. Asi zvaakutoda kuti tizvidzore and zvaakuda zvakare besides kuzvidzora ikoko kuti I think chatofanira kuti tinotarisa kuti chii chazosakisa kuti unzimira uri pakati, because tichitarisa zvine mascenarios akawanda. Zvine danger imwe yatinoti pane danger mukati memutemo wekutongoti munhu uri kutrepwa dangorohwa hako nerepu, because chatisingadi chekuti tadzisana mutemo uyuyu takuenda vanotrepana kumba. Saka mune zvakawanda zvinozotariswa kana waunza iwewo semunhu wemudzimai kuti ndakamutimira. Chiri kusakisa kuti mira chii mukati mezviri kuitika. Hakusi kuda kutrepana, iri kuda kuisana mukati mezvikirimbani zvatakuda kuisana kuti uyu ndomubatira apa pachete. Asi kana wanziwo mira, chinzwisisawo kuti uri kunzita sei mira. Ukaona wakutobviswa iwe wakutoramba wakuita zveforce woziva kuti patone dambudziko rapo. Waprovokwa hako asi pane dambudziko. Pane munhu akambobvuma kawanero kuti chimodingira kati uzoguma kunzichiita kwacho but anombotanga amboresistawo ka. I think my cases are, I don't know how frequent are they, but kazhinji zvinouya because pamwe waendawo kutouch line family dzida kubata uri kusmall house ida kukufikisa, but if you are in a marriage iri happy zvakaita zoti kana murume achida mukadzi wake, I don't know kuti murume angati anoda mukadzi wake, ukaona kuti daro muroyi, kana uri mumarriage inofara yaunoda mukadzi wako iye achiisa pasi, hapana mukadzi anokuda anoisa pasi anoita tsika iyi. Vanhu vanobatwa tunyaya kuti boys rekutouch line neboys rekumasmall house ndoti neboys riri abusive. Mukadzi anenge akuti ndakuda kurevenge, ndiwo vanouya kuti buruka achiziva kuti apo wakutapirirwa kuti chienda ipasaidi. Revenge inorwadza. Inorwadza. Unoita sevhangeri kupedzisa wega nemaoko chitema. I think vanga watongopinda kavari kuziva kuti vari kuwirirana. Zvototangira asi kana waenda kutouch line, kana waenda kutouch line enda uchiziva kuti unogona kuburutswa futi. Unoziva chinongova mvangeri choti varume tripartite. Ukasapedza unogona kudzikiswa. But iwe ukakurumidza kupedza utopedza. Takazviise baba. Tinotenda gatende imberi nemubvunzo. Mubvunzo yakawanda asi nguva dzedu ndo dzinenge dzichaita shoma. Thank you very much. Hanzi mukoma ndine nyaya yakamira yakadai. Ndiri murume ane makore ekuberekwa 33 years of age. Ndakaroora muna February 22. Then wedding same year muna October. Takatanga kugara tese muna October soon after wedding. But 3 months down the line ndakatanga kuona ma-SMS mufoni yemukadzi achitaura nemumwe mukomana aiva best man pawedding pangu.
ndakarwadziwa ende ndakapotsa ndamukuvadza because ndaida kurova but ndakazvidzora. Ndakanyarara then ndikati aende kumba kwavo. Akaenda but akadzoka. My relatives vakati mutore, ona pamwe achiri mudiki. Pakataurwa zvakawanda ende ndikamudzosa back, but after few days ndakaona imwe message again, then ndikaudza some of my relatives vakati aiwa hazvina basa, understand kuti achiri mudiki. Takadetsana nemarelatives angu zvokuti ndakambomuendesa but vakamutora vakamudzosa pamba. Hapana change chakuita, hapana change. Okay, ndakuita pamba kwekunorara chete kune imwe room, ndenda kutora kune imwe room, but zvinondinetsa. Even kudya hapana change, ndikuita because I'm heartbroken. Mamessage aripo haite, and my family vari kuti ingogara chete. Ona unonzwisa tsitsi, ona anonzwisa tsitsi, and we are not that close nemwana wemumba medu, so sometimes ndinongonyarara chete, haana kwaanoenda, hazvina basa. I'm sorry to say this, I nearly committed suicide because pain yacho yakawanda yani ndiri kuwana from my family and wife. The same time it pains kuti pamba pandobhadhara rent handisina mufaro. Sometimes ndinorara mumota, but most of the time ndinorara mukitchen. Ndoita say I'm heartbroken and kusvika kupi nelife yakadaiwo, I'm tired, I'm feeling suicidal. It's very kuseka nhamo serugare Phathisani, but maybe tichitarisa zvimwe maissues ari kuti arise. Number one, akaita munyama kuti akatamba neshamwari yake bhinyawo, anga achitaimiro kudyawo muriwo wake, bhozi shamwari yake ingadai iriyo iri kutomirawo naye, but haakwanisi kunyorera tsamba, akutonyorerawo isusu, bhozi shamwari yake ndiwo futi mudyi wenhaka yake, saka akaita munyama pachinhu ichi. Number two, kazhinji vakadzi vanoita zvinhu izvi, vanotanga wayera options. Mukadzi haape murume bonde asina kutanga afunga murume wainaye kuti iwe nyaya yandoda kuita iyi, because wakadzi ukaona wakufunga anotanga afunga iwewe kuti shumba nyaya iyi yekuti pane murume ari kundipfimba chii chaitika. Saka anenge ationa kuti hapana, because handiri kuona kuti even aita zvinhu izvi murume uyo atoradza kuti munyaya iyi zinoti even machuwa, because nyaya dzacho hama dzake ndo dziri kuita kuti achiri mwana mudiki, ende iye atone maoptions ekuzuraya nekurara mumota nekurara mukitchen. Hapana zvandingaite, haana position. Warume usina position mucrisis, warume usingagona kumira, ende kana ukabata mukadzi achichita usamudzore pamba ibhinya kuita makuti ndauti kuita mvangeri buruti chikuvangeri ndikutaurira uregero ukatakadzika uregero haiwa imbomira kana imbomira imbomira mukadzi achichita nese tisi kuda mabhinya mubaba, come on, nepambi kana munhu arorwa akasambi handiti ndichawa newe mukutambudzika mukunaka kwezvinhu until death do us apart. Let's have one wari principled. Wakadzi wakaita tsika, ukaona mukadzi adaro akupa mumwe murume bonde, yatoo hondo yari kudhikira even kwauri, because hakuna bonde rinoitwa nemukadzi asiri attached kwariri, asingashandise maemotions ake, anoda kutobata, anoda kutokisa, anoda kutokisa. Human beings are not dogs. We use our emotions, our feelings. Saka ukaona mumwe murume achibvisa bhurukwa remukadzi wako, iye aripo achidai richibva, orara naye, kunyaya chachiviga achikamburwa, iwe usingazi, ozobata mameseji anoti ndiri kuda futi chimwe chiraundi. Ino bhozi ukaona wabatwa yanguwa, because Mwari anombozvita speak to conscience. Achiti hona, saka ndasati tibhinya renge ichita achiti hapana ngaazvibate kana achida. Ende atozvipira, ende kazhinji ukati ndikona ukadzosa munhu uyu anotofunga kuti iweakness, anotofunga kuti kudzungaira, ende anotoweka maoption atoti wana tete wacho ndo wari kutomusha, saka iye haana chaanotaura panyaya aritotonga ndana tete. Ende zvaitika abva apinda munamba 2 ndobva adzoswa futi, saka arototi yatova pfambi yaindoswa mumusha. It's very unfortunately ane hama dzisina maprinciples dzisingati torai munhu wenyu haana kurerwa zvakanaka.
ngaadzokere musha kwawo because wana wangatamire pfambi mumusha mawo kana wanga wataura nyaya yeforgiveness tine nyaya dzekuti unogona kuregerera munhu but still oita live with consequences kunzwere shumba unokurekera munhu but still oita live with consequences zvinoita denga kuti iwewe kunyange Mwari ari God of miracles. Patiri kuti ivi pane kuregerera kuripo mubhaibheri. Hamene kuti muprofita here ainzi mukadzi wakati unomutora kana kubhawa kana kuchifambi kuti iwe dzoka kumba kuchifambi achinomutora ainomutora ari kuchifambi kuti dzoka ndikambure listen unoziva kuti ndakutaura shumbaku zvakaoma because ndakakutaura kuti zvinonetsa kuti vanhu vakanga vagara mumba kuti warambani zvinonetsa but denga rinoti masituations akadai it's good you separate. Come on. Because chinhu chaurayiwa panyaya iyi trust ndio ineyo yekuchengetedza iyi handiti iwo kana mukadzi akanoka kudzoka mumba wakutogofunga kuti handiri kuona uyu zvakutomunetsa auda kumwa poison because waaifunga kuti achamira naye. Saka advice yamuri kumupa ndeyekuti saka advice yandiri kumupa ndeyekuti zvakamukoshera ndizoti andinamatai but zvakamukoshera kuti he separates with this woman. Kana vaine wana wochengeta wanomirira rufu kana mwafa iye ozwana because kana wasvika mustage uyo haana wachawana kusvikira mumwe wakafa akasungwa kana afunga umbonokambura uyo haarorwe kana iri seta bechikristu anenge achingonokamburawo achidzoka kumba kwake wasingagare wese ndikuti kana wafunga kudaro kana ati handidi unokambura anogara ega achimirira rufu haarore. Bhaibheri rinomuti no haukwanisi kuwana because pane tsika yekuti even iye aarora vanoramba vachistokana vanamba vachiteerana saka vachapota futi vachitanzi ada kusuwa chiuya achitanzi murume wati naye haana madrives sewanga uinawo iye wairova chinhu uyo achiti echinhu chako wachidaro vanopota vachidi vachikamburana kuti kuseri. Saka bhaibheri ichikurudzira kuti kana vanhu vaonoti hazvikwanisa they can separate but hapana anowana kusvika mumwe afa nimwe anosunungurwa nerufu because hapachari paine kuteerana. Ndotenda Marufu ndo bhaibheri rinoti our God hates divorce. Haadi divorce haatombudi kana nepadiki pesa but ndofuti semubhaibheri rinoti nekuda kwoupombwe munokwanisa kusiyana. Totora zvipi gweta kwamuri munoti chii? nhasi masapa nguva yakaoma kuti ndaita munhu wemutemo nemunhu wechechi asi takamira I think chekutanga chataurwa naMarufu chandinoda kubata chekuti murume uyu ngaave aine principle. He's not a principled person. Haanawo pake paari kunzi amire. Munhu hauiti zvinhu nekuti hama dzangu dziri kungokuti tinotonga mudzimba umugweta haya hama dzako haurari nehama dzako unorara nemudzimai ndodzonopinda nadzo mugumbezi saka ngaave aine decision iye bhutsu ndiye ari kupfeka saka kana iri kurwadza ngataura kuti bhutsu iri kundiita sei iri kundirwadza iri kushinya ndaakuibvisa bhutsu iyi dambudziko rake ndiroro raatoita and ukatonzwa munhu wemurume akutanga kuti ndokomita suicide over mudzimai patone dambudziko zvakare ipapo iva uri a principled person kuti inini ndiri kumira apa ini ndati bhutsu iri kushinya handichadi manje ukati bhutsu iri kushinya handichadi ndaakugura gumbo racho waitei wobvisa here gumbo racho saka mira uri principled kana aenda abuda iwewe kana uri wamutora back mutore back and unconditionally utaura ndakuita sei inini ndakuregerera ndakutora toregedza kudzokera wamashure kumutemo. Asi zvinoshanda kuti titorambana zvachose nezvaitika izvi zvinoshanda kumutemo munotoenda pamberi pamanje zviti divorce ndakamuona akadzi akararwa kandi ane zvikoma tiri kumutemo manje ndibva ndaku but kari dangerous kandakukupai asi regai ndikupei kakadaro kumutemo manje murume mukadzi wako adaro kana uinayo evidence yekuti ndo zvaaita arara nebest friend yako iweyo semurume unokwanisa unosuwa best friend kwete mukadzi wako taakumati maseduction iwo aya anonzi maseduction damages madaughter damages asi regai ndibatsirewo nevakadzi vakateerera kana mukabata kuti murume wekumba kwenyu ari kubuda kunze ari kunohura kunze munonosuwa mistress saka mutemo hautendere kuti iwewe murume usuwe mukadzi wako because of adhautari chounokwanisa kuita kumuramba haumusuwe adhautari because muchiri mese vanonga kuti ukamusuwewo kuti wabuda kunze ndiri kuda 10,000 kwauri 10,000 yacho iri kubuda mumba menyu imomo saka unosuwa third party ushu
girlfriend ndo inosuwiwa. girlfriend kana kuti boyfriend ndo inosuwiwa pamutemo ndiye unoendera iwe unonga wari safe. But chinoitika manje mvangeri varume vazhinji shumba kuri kuti vabatwa girlfriend yavo ikanosuwiwa kazhinji kacho ndo vanobudisa mupoketi vonopa girlfriend. Amfa kose. But I think you see what we are saying. Varume vanotaura kuti ndinofanira hure rangu but with this law now yekutaura wasaurombe inokwanisa futi kugireta matsotsi because you unogona kutotaura ahead of stories where men would use even mukadzi wake kuti chienda unorara nevarume avo ichitozoita sei tozosiwa kana kumatraditional courts kuti ndakavabata saka unonge uchitofunga kuti wapinda but itori trip mukadzirutambura vakutotsvaga mari pauri watozosungwa ega saka chiti unofanira kuva nediscipline. Mukadzi wemunhu abatwe vhesi inoti anobata mukadzi wemunhu haakakoniwe kurobwa even akaine zvinhu hanzi kumunhu angatora mazimba anopisa akaisa muchifuva chake akasatsva here anotsva ndo zvakafanana nemunhu achabata mukadzi wemunhu haakakoniwe kurebwa hanzi even ukauya nezvipo zvizhinji murume wacho haangazvitendi. Saka usafunga kuti une muripo unonzi wakwana vanhu vaya vanokurowa wapedza kukurowa ubva wakuriripisa futi. Tinotenda Dare Remachinda ndo program yedu tasara nemubvunzo wanokupedzera. Wokupedzera mubvunzo wangu ndeuyu. Nhai mvangeri ndakasangana nemukadzi wokuti tikanetsana anopwanya zvinhu okanda chero chaabata kwandiri zvekuti ndikasanzvenga ndokuwara ndoramba ndichimudzorera kumba here kana kuti ndomudzorera here pazvibhakera ti ari kukanda indokanda aiwa mabhinya harare bhinya nakutaurai vanhu vakuita mabhinya mudzimba umu handiri kuona kuti yatoimba yechiwrestling yatoboxing ane mukadzi ane hasha saka zvakakosha kuti kana murume asati awana kana mukomana agone kustada nekuwerenga character yemumwe wake handiti unokiretawo mascenarios zvakakosha kana uri murume akachenjera anoita kuti pambowane tuhasha mbijana handiti sekuti atiri kusangana paconstruction mutauni na1 ubva watoti usanonoka uchiudza musikana usanonoka shama nhasi ndakukasira iwe uzosvika kuma3 uchitesta hasha kana kuma3:30 wotanga kupa zvimareason kuti uone kuti kana akanga ayiwira yapisa nyaya yacho inofamba sei unogadzira tumascenarios tinongoita kuti uone kuti kana mumwe usada kunakirwa nekupinda ka usina kumboona kuti mumwe wako anotsamwawo kusvika murume akangwaranda kuona because even mumunyori anonzi Ellen White achinyora mubhuku rinonzi counsels on young lovers anoti watch every sentiment weigh every development of character zvakosha izvozvo saka unofanira kuona sentiment development of character kuti munhu zviri kuchinja sei hasha dzake anotsamwa kwevhiki rese here zvese unenge uchizoona vasikana vacho vanotokutaura kuti iwe chakurowa chete wanda unijairira ndemukadzi unoona atari musikana usati waroora tokutaura kuti ndinokurowa ini handimbodi kujairirwa ndobvumira unongoenda kumba kwemusikana uchinoonawo handiti vanotokutaura kuti iwe najeni unowirirana zvakanaka here oti chinonzi tinongobvunza zvedu nezvimwe zvatinomboonawo zvibhakera zvaanokanda zvakamira sei saka unoda kuzivawo futi munhu wako asata zvokuti munhu haanga kusapuraizi kanda mapoto nendiro mumba usina kumbomuona achizviita muchidanana wakatozviona kazhinji ukazvigina wakati ndopedza naye saka taane murume auda kurowa mukadzi saka varume vanorowa vakadzi vanoratidza kuti they are weak in process mukadzi haarohwe nemaoko nezvibhakera anorowa aiwa mukadzi haarohwe nezvibhakera anorowa ne aiwa pane zvinomurowa zvaunodzira naye zvokuti kana waiko anotaura kuti oti right ndadi yanguva yangu yekurowa urowa ndiko unorowa ikoko pane zvibhakera hazvirowe mukadzi kana ukarowa mukadzi I think mutemo wavo unopinda. Tinotenda imimi ndikupozerwa nemapoto nemachimba mangu self defense kai self defense ndadzorerawo mbichana self defense asi pakutodzora self defense hazvotidzorera self defense zvinorova kuti uri kuda kungo zvinorova kuti tiza hazvirove kutidzorera unodefendwa ichirova pasi pamutemo unobatsirika nekachipuka kanonziko kaprotection order saka makatarisa kumutemo tweri kosvipuka tweri 2 and tinoti confuse usually kune yatoti protection order neyatoti peace order saka protection order inotarisa iyo ine domestic setup
murume nemukadzi mumba ndokuona unotora inonzi protection order. Saka unongoenda zvakare pamatare edu edzimhosva pamagistrate court obva kuti ndoratora protection order, vanokupa fomu raunofila utoita application yako, ndakaabhuswa apa emotionally, ndakabhuswa. Saka kurowa ukuku uyo ari kurohwa hake nemapoto, pano vamwe vatorowa nemashoko vanonga vachipotsera mashoko, wotofila kuti ndaakuitwa emotionally abused panapa. Nezvandiri kuudzwa panapa ndokwanisa kutora protection order because of mashoko ari kuita sei, ari kupotserwa zvauri kuudzwa zviya wotonoti ndaakunotora protection order, I need to protect myself. Peace order tiri kutaura kuti ndinini naMarufu tanetsana, ndiri kuenda uno ndoda kugarisana mune zvakanaka naMarufu, ngaasasvike mufenzi mangu. Sa protection order manje ukaiviolata chainoita waakusungwa because uri kupiwa iwewe, and ukaona asi wasvika pakuti waakupiwa kunzi garisana nemukadzi mumba, wakanozviorera iwe uri wega, waakuda dare kuti iri kupe order, pane dambudziko, patone dambudziko hombe. Kana dare rako kuudza kuti garisanai zvakanaka, pane protection order, munhu akapotsera mazwi obudisa pepa kuti ndepepa rekukoti, patone dambudziko. Hausiri baba Marufu? Pane dambudziko. Wapera chumba. Iwe unogadzira sei musha uchimbosudza mapepa kuti bepa rangu reya. Hausi musha. Ndizvataura kuti saka now we are having these problems because tine a lot of men wakapinda misha wasina kukura mupfungwa. Saka uchitora vhesi inototi murume achasiya baba wake namai. Process yekuti usiye kumba indoni munhu amachuwa kuti uti iwe shumba ndakunogara ndega, mudhara mhunzi ndinopota ndichikuonai, ndakunorowa ndega, ndima dzekutsvaka chikafu, kutsvaka rendi, uchigara wega, unotsvaka kusvika wawana mari yerora ugoti ndane mukadzi unenge wakura. Saka ndine warume wasina kumashuwa, wari kupinda misha wasina kudzidziswa also kuti misha yacho inochengetwa sei, because hatisina matare. Handikuti akutoti dare Remachinda, wakuru wedu wakanga waine dare raidzidzisa munhu muculture yekuti how do you become a man, zvokuti waitoriliswa newabereki wako, wotanga vatokupa kuti iwe uchavaka apa, wonzi chivaka kuti kanya zvidhina wachikumonita, wana mai uku wachiona mwana womusikana wachiti ukarohwa naJimmy akachenjera, wotorima munda wako. Saka wapiwa skill, wapiwa experience. Saka even wane mukadzi uri busy nemabasa, womupa musha uchifidha mhuri yako, hauna nguva yekurowana uchiita box and ring, une nguva yekudzora emotions ako, because uri murume anoshandisa logic pakufunga. Warume vanoshandisa logic, hawasi warume emotions. Ukaona watodayo wakutoda kutobuda musi uchiti watopera. Tinotenda vaMarufu. Handizii kuti mubvunzo itozopedzisa next week here, kana tibva tangopedza kana tongosiya tangohenga mudzoka nemhinduro next week. Ndinotenda. Mubvunzo watinawo unoti ndinoshanda pabasa, ndakadanana nabosi wangu ndichiziva hangu kuti murume wemunhu. Sezvisinei pabasa pakauya musikana munyowani, bosi wangu akandisiya akudanana nemunyowani. Ndiri kurwadzikana vedare, ndiri kunzwa kuda kunoudza mukadzi wake wekumba kuti ndakarambwawo ndaimbodana nawo naye, ndoita sei vedare. That Remachinda is our program. Ngatisanganei next week. Tinotangira ipapo.